Panguva ine zvose the ruling party ZANU-PF yozvipiringisha, vanhu vakanzwa mashoko aitendera achinzi hakuna rimwe zuva rinobuda rimwe risati ranyura, vachiuya vachirelata kuna VP Costa Nochiwenga vachiti aiwa imimi generare hamungauyi muchidhekleya kana kuda kuzotonga nyika yeZimbabwe kana pachiri nemumwe mutungamiri. But panguva inei kunokwa kunzi vana Tagwirei they are now rising, asi mutungamiri wenyika achiripo. Zvauya zvikakritizizwa nevazhinji, saka vanhu veZANU-PF munotoona sechii? Sandapinda mashoko anobuda nyorwa panguva ine ari kunokwa kunzi aiwa KLC is rocking with the ruling party ZANU-PF. Kuri kunokwa kunzi VP Costa Nochiwenga aiwa is surely being attacked. Panguva ine vachionekwa kunzi ari kuda kunyasa kublackout asasucceeda mutungamiri wenyika. Ndokuva subscribe like out on the bell kuti akanaka BBC vanoposta general vamuri kuona pauchena Tagwirei vamuri kuona avo vabuda nyora chiti power in ZANU-PF. Those who support Chiwenga were hammered, some forced to flee the country. Zuva haribudi rimwe risati ranyora statements from EDC supporters. The same people are now praising the rise of Tagwirei. Is Chiwenga a dunderhead like what we heard on Gold Mafia documentary? Let's talk. Romashwa anouya panapa achibvunziwa aiwa masupporters eZANU zvinzi chimbotudzai kuti imimi muri kuzvipiringisha pane zvamaimbotaura muchiti aiwa rimwe zuva ribudi rimwe risati ranyura, but now yapresident Tagwirei muri kuya muchimuisa mucentral committee and kuri kutoonekwa subsequently manje anenge atovako autogana for presidency. Mashoko ari kuda panguva ino vanhu avari vachicriticize vachiti saka VP Costa Nochiwenga munoona sechii? These are supporters ageneral vari kutaura vachiti aiwa chimbonyase kumboya timbodiscassa kuti general vanoonekwa sechi, vanoonekwa sekunge hapana munhu or something else. Imbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pezviitiko zviri kuonekwa kunzi aiwa panguva ine pari kuonekwa kunzi all the allies aVP vamwe vakatiza, vamwe vakatsakatika, vamwe they were fired. Panguva ino general vose vari ngori isolated, most likely vari ngori ivo aiwa naMimi Baloyi. Tudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section yedu muzive mafungiro enyu, subscribe or like, chat on the bell icon.